gafa ifoto inokwane manegetivi sakapasopo adondidisadisamu Maska chakanaka vagari vachira zimudanzo yesinonhau chichaurwa naSkimbo pasore Kondo TV. Nasi munhau dzedu chake chibva kupakurirai nhau mushure menge chatagarisa sinamba kupakurirai kubva panga tiri kumadirirano ewirirano. Tichatanga nengokudzaiwo zvakaitika kumadirirano ewirirano hatina kuwanda hazvo asi kumadirirano ewirirano kwaidirirana nekuwirirana. Uye nongoda kupa kutenda kune timu yese paUK nelavhu aiwa makasimbisa tinoshuwira kutsoka zvekare futi tobvarirana futi ikoko murambe makadaro. Tichidzoka kumadirirano ewirirano zvakabva tasangana nealbum reGafa chi-Extraterrestrial. Iri album iri kudhautisa vanhu vakawanda zvekuti maartisti wobu vabva vada kubudisa maalbum avo munogorera kunopera kudai soni. Zvino ndangobata Gafa ndakati ringogara pano ringotaurawo kuti chii chikuitika nechi-Extraterrestrial. Zvinzi kuremeka kubva kune Gafa. Muri Zimbabwe ndiri sai mukana pachi-Extraterrestrial ndinongoratidza hapana zvinhu ndoine pattern but mawani but still isusu maGafa tinongotora mezia izvi ndongouya panguva inomera mango ndobva ndobudisa manhamba ndongotorera vese vanenge vachinetsana kila tive ndinobva ndandobva ndamutorera but this time mawani but tongoona zve-Extraterrestrial Gafa usvika ndafa Skimbo ndobva ndokwanisa kutorera zvesozvi tongono chontorera but makwekwe this time but amerikoko ngabudisa tigoona. Aiwa ndofunga mukovhiti kuromeka Gafa tichitaura rega. Tichibva ipapo takabva tasangana nefight yemuimbi Trevor Dongo, muimbi wemalove song uye aitorwerwawo lavhu akomana emulove yakaipa. Munhu akarohwa makopo mushure mekunge anga abatirwa musikana wake naVenda kana kuti Windi hapana nyatsobuda kuti ndiani. Takangoona makopo ndo akabuda kuti pairohwa makopo akaipa asi mukomana uyu ainzi ndiwe mashanana but hameno kuti chii chakaitika. Rureu rudo kunge Trevor Dongo mupiwe makopo. Gangsta redu rehip hop stana iri kurova comment service iri kunzi rugona kubata piki zvingaite hatinazokwanisa kuripinza zvedu muinterview asi tingone mufananidzo yake chakwasangomutorawo aiwa wakafitwa newebsite zvingaite ichemuchizvionera mega. Kune album nochakabva kuitwa Kina aiwa plan number ndurani yakarwa nemaKenville ndakanzwa tsitsi mfanami unopondwa nevana vapa stage imba zvine musoro ingozvionerewo mega. Kuna artisti uyu artist Shout seyakazongotsvetwa naSKG Boss Freeman aiwa ndofunga bhajoina city akaita zvekujuma chaizvo ungandokutaura anonzi Kalisi longoti mungonzwawo zvaari kuita kuti ari kuimba here kana kuti ari kutaura kana kuti ari kuchema. Kalisi deva kuridza masoksi but handione pane chinobuda apa. Nasambomira pakati pako neni apachina rudo padrilo apachina charge no mix mafuta nevat usurprise kudonesa misodzi waidini kuchimwa panzaikura tsepi yako iwe ndinoiziva nasfly kick yasokudone waitsako zvekurorwa waita zveimba. Apa ndopapera nhau dzedu dzanhasi tosangana muchikamu chinoteera. Waikaroti chose